ZANU-PF Youth League boss Tinoda Machakaire is revealed that President Emerson Mnangagwa is orchestrating efforts to promote his 2030 agenda by mobilizing party youths. Zvazobuda pachena kuti aiwa vanhu vakutaura mashoko ekuti aiwa uyu Machakaire aiwa zvakungobuda pachena kuti ari kutumwa aiwa nevakomana kumusoro vanotungamirira nyika kuti vagopusha for his 2030 bid. Sana bina mashoko abuda chinyogwa pana pa MZVAITWA kuti po subscribe or like or turn on the bell icon. MZVAITWA tinonyera vachiti in a recent address Machakaire confirmed that Mnangagwa was actively directing these youths to support his bid for the third term in office. During his speech, Machakaire criticized Vice President Constantino Chiwenga, urging him to be satisfied with his current role and not to attempt to unseat Mnangagwa, whose term is set to end in 2028. I think muri Zimbabwe munhu wese akamboona mavideos aya ataura mashoko ekuti zvakangooma kuti paradza kuti wozomona paradza akuti anoda chigaro changu. Hazvisi nyore izvozvo, gara pako ipapo, batisisai zvandiri kutaura, ndiri kurasika here? Ukaona deputy pachikoro panapa akuda kuita headmaster patova neproblem ipapo. Mashoko aitaurwa panapa aiwana Machakaire ndozvavanhu zvakonyasa kuona kuti aiwa arinyasa kupusha for the extension of power yemutungamiri wenyika. Tidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pina comment section medu, so no subscribe or like, turn on the bell icon.